Hapana chatinotarisira mune zvakafa. Asi Samson ane zvaakaona mushumba yakafa. Waya kuZimbabwe nekufa kwakaita economy. Kune vanhu vari kuvaka dzimba dzinotyisa. Mushumba yakafa. Kune imwe nyika yandakasvika. Ndakasvika from Zimbabwe ndikati sure, was vane picture yenyika yevanhu vakafa nenzara vakapera basa. Zvakavanetsa kuti ndokaona togara chaicho ikoko. Nyika isina kana mari. Pazvese zvingataurwa kuti Zimbabwe ikazodai. Ukanopinda munoona kune vanhu vari rati. Vana Mwari wavo. But I always tell people these two things. Survival yeku Zimbabwe haisipa level iri normal. It's either uri mbavha kana kuti una Mwari. Pakati apa panofiwa pararamike zvechokwadi. Nekuti zviri normal hazvisi normal. Hakuiswe mari kubenki ikoko. Mari kutambirwa nevanhu haikwana ikoko. Saka ukada kunyatsoshanda uchitambira mari yako unofa. Zvinhu tu mbavha nenyasha. Watoshaya nyasha wotobawo ukabawo wosimbawo wadzvadhakwa. Nyasha dzakanakira hadzisungisi. Usingashanda unogona unongedzera motikari yako nemota. Zvenyasha hazvisungisi. Hazvitreseki. Hauzi toda kukuvheta unongoti Mwari wangu wakaita zvinhu. Moses paakauraya Egyptian aitsvakwa yakaitwa mhosva. He was a murderer. Mwari paakafamba naye pakafa maEgyptians paRed Sea. Haana kunzi murderer, deliverer. Ukaita naMwari zvinochinjwa. Ukahaya vanhu kuti vamuurayire munhu anokunetsa vakabatwa vari kutengesa muenda kujeremesi. But Mwari vakauraya enemy yako unozoona kuti Mwari vaita kuda kwawo hazvisungisi. So Job 42 from verse 10, and I'll read. And the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Also the Lord gave Job twice as much as he had before. I'll repeat again. Job 42 verse 10. And the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. The Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Right, I also need to read the book of Genesis. Giuta Sekaina Shezhandaziva, a good morning to you. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Blapimbas, shalom, shalom to you. A blessed morning. May the good Lord bless you. So another scripture reading is Genesis 14. Genesis 14 from verse 17. Abraham returned after he had defeated the king Chadloma and the other kings. Then the king of Sodom went out to meet Abraham in Shavez Valley, which is also known as the King's Valley. King Melchizedek of Salem was the priest of God Most High. He brought out some bread and wine and said to Abraham, I bless you in the name of God, creator of the heaven and earth. All praise belongs to God Most High for helping you defeat your enemies. So Job 42 verse 10 and Genesis 14 verse 17 and 18. Genesis 14 from verse 17 to 20. My scriptures ari mavira ane one thing in common chandoda kuti gone kuonesana nekusimbisana mangwanani ano. Abraham paari kusangana na Melchizedek in that valley.
inhau yekuti anga abva kundorwa kana kuti kundobatsira Lot anga atapwa nemamwe madzimambo anokwana kuita 5. So Abraham wakareceive a message yekuti Lot atapwa, he has been captured, taken captivity. So ndokubva atevera kwakundodefeata hondo idzodzo, ndokubva atora Lot back. So on his way back home ari muvalley, he met Melchizedek, the king of Salem. Melchizedek ndokubva aropafadza Abrahama akamupa chingwa newine. I'm sure it's a long story, that's a shadow picture yemuviri washe, but chandoda ndibate pano ndechekuti Melchizedek wakataura shoko rekuti the Lord has granted you victory over your enemies. Mwari vakupa kukunda pamhandu dzako Abrahama. But remember, Abraham haasiriye anga aine dambudziko apa. Wanga waenda kunoita rescue Lot. But on his way back, he met Melchizedek and he was blessed. Ndikuedza kuti kudini, ndikuti blessing iri kusangana na Abraham along the way kuropafadzwa kwake kune chekuita nerwendo rwaanga afamba rwemumwe munhu kwete rwake. Abraham aenda kundorwira Lot, but on his way back he met Melchizedek and he was blessed in that valley. Mirirai Banga Jena, a good morning to you. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So Abraham arikubva kunoita rescue Lot. Along the path he met Melchizedek. Melchizedek ndokubva ataura shoko rekuti the Lord has given you victory over your enemies. Yet these were not enemies to Abraham. These were enemies to Lot. Lot ndiye anga apambwa atorwa. But Abraham pakuva nehanya nemoyo wekuda kurwira nekubatsira as a father figure to Lot, wakatevera akanoita rescue Lot. Ndokusangana nemutumwa waMwari ndokubva aropafadzwa, ndokuudzwa kunzi Mwari vakupa kukunda pahondo dzako. Kureva kuti pane nguva yekuti hondo dzevamwe vanhu dziri in line neropafadzo yako. Matambudziko ane vamwe vanhu vari connected to you kana kuti vaunoziva ane chekuita nezvaunofanirwa kusangana nazvo muupenyu hwako. Ndiri kuti kudii? Abraham ari kusangana neMelchizedek, kwete nokuti abva pamba achiti I want to be blessed ndoda Melchizedek. Abva pamba aine a heart towards Lot anga atorwa apambwa. Saka paari kunoita rescue Lot akudzoka, he met Melchizedek and he was blessed. Kuti kune imwe blessing ine chekuita nekuva nehanya kana nekuva nemoyo mumaaffairs evamwe vanhu muupenyu. Bible rati, and the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. The Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. So the turnaround ye life ya Job ine chekuita nekuva an intercessor. He was the one who was standing on the gap of his friends. His friends were wrong. But murukona rekuti Lot, iye Job aine maronda ari mukurwara mukutambudzika. He chose to pray for his friends, although he was in a situation he need the prayer, he need the people to stand for him, but he prayed for his friends. And when he prayed for his friends, the Lord turned the captivity of Job. Bishop Chipo, a blessed morning to you, woman of God. Thank you so much for tuning in. May the good Lord increase you. May the good Lord bless you. Elizabeth Nyambuma Beka, a good morning to you. May the good Lord bless you. Dorini Musara, you're welcome. May the good Lord bless you. Mangwana na nutora pamsoro, pekuwa ni intercessor. Mangwana nutora pamsoro, pekuwa ni moyo ni hanya, ni upenyo yohamwe. Nekuti pane dzimwe nguva tine nguva dzatinogona kungoti ayo I'll stand pa upenyu wangu ndozvinamatira nemhuri yangu ndodi, but there come a time yekuti there is a blessing iri connected. There is a blessing ine chekuita nekuita stand on the gap muupenyu hwevamwe mumaaffairs evamwe, nekuti kune imwe ropafadzo yakawanda kuseri kwemoyo wako towards others. Samuchiona kuti a selfish mindset is not of the kingdom of God. Ukatarisa pa the Lord's prayer,
Utinotofanirwa kunamata tichiti our Father, which means I'm including somebody, I'm believing in a family thing. Kuti ndi baba vedu, kwete baba vangu ndega, but baba vedu ndo patinozoti give us today our daily bread. Our daily bread, that's a sign yekuti chingwa handi changu bedzi, but chingwa chedu, including nevamwe vekuti vakasachiwana, but as long ndanamata on their behalf, I can now become a blessing to others. So there is a blessing, there is favor inogona kungoya muupenyu wako when you stand on the gap for the sake of others. Job 42 verse 10, the Bible reads, or the Bible says, and the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Look here. Job ndiye ane maronda, Job ndiye ari kurwara, Job ndiye ari kutambudzika, ndiye ane pfuma yakaparara, but he prayed for his friends. When he prayed for his friends, the Lord turned the captivity of Job. Which means the platform yakalida mu blessing ne turn around in life ya Job. Although he was in pain, although he was facing challenges, he chose to stand on the gap and to pray for his friends. My Shawana, a blessed morning to you. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. My Banda, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Babana Mai Maduro, Mariwakitrenya, Shamurupa Fazgezukuru. Thank you so much for tuning in. So Abraham anengua yaanzwa kuti Lot has been captured. Remember, this is after the separation of Abraham and Lot. But Abraham unotaridza unoprova kuti he is a father. Despite kuti Lot na Abraham vakaseparata, Abraham paakanzwa message yekuti Lot has been captured by 5 kings, waka prepare his army akatevera kunoita rescue Lot. Although vanga vari pa separation, remember Genesis 13 vakaseparata mwakaenda kwake, but yakasvika nguva yekuti Abraham akaramba aine heart, aine moyo towards the life ya Lot. So paakatevera akudzoka, he met Melchizedek in a valley and he was blessed. Melchizedek unotaura shoko rekuti Abraham, the Lord had given you victory over your enemies. But Abraham haasi my enemies ake, my enemies are Lot. But Abraham azvitora kuti Lot upenyu hwake huri muruoko rwangu as a father. I need to follow, I need to rescue, I need to help you. So on his way back, he met Melchizedek and he was blessed. Which means there is a blessing iri mu path yaunogona ngosangana nayo bedzi. When you have a heart towards others, when you intercede, when you help, when you stand the gap towards the life of others, there is a blessing. Unezva unogona kusangana nazvo bedzi, kwete parwendo rwako, but parwendo rwokufambira nyaya dzevamwe. I know in our own culture, mutsikadzi kwedu kuno netsumo dziri kuno vanoti nhamo imumwe hairambirwe sadza, but you need to think as a believer. Why? Because ukava ne mentality ne mindset iyoyo, you cannot be an intercessor, you cannot stand on the gap. So kune imwe blessing, kune imwe favor yakangoiswa mupath yeupenyu hwako when you have a heart towards others, when you stand on the gap. I know vanhu vanoita ma differences muupenyu. Abraham and Lot vakaseparata nekuda kwemafuro. They had a difference ndokuseparata, but musi wakanzwa Abraham kuti Lot has been. So mindset iyoyo ikava in the body of Christ, that will be excellent. We can have my differences, kana kutopinda chechi dzakasiyana, kana kusawirirana pane zvimwe zvinhu, but inzwai, what makes family is the blood. Kana mumwe nemumwe akatengwa neropa raJesu, achitenda muna Jesu Kristu ndiye mwana waMwari, that makes us one family. I always love to give people examples. Kuti ini ndine vana vangu vatatu vane mazita akasiyana, ma first names. One name iri common kwavari is the surname. Mumwe anonzi Rutendo, mumwe anonzi Naomi, mumwe anonzi Divine. Kusiyana kwema first name avo haisi challenge, haisi problem kwavari. They stand, vanoramba vakamira pamwe chete nekuda kwekuti blood makes family.
chinogadzira mhuri ropa riri mavari is the same. So mumwe nemumwe akatengwa neropa raJesu, mumwe nemumwe anotenda muna Jesu mwanakomana waMwari, we become a family, tinova mhuri. But zvatava mhuri hazviregedze kuti tigone kuva nemadifference in understanding certain things, mukanzwisisa nekuziva zvimwe zvinhu. But the bottom line, tinoramba tiri mhuri. That's why Jesu paanouya panyika unouya nestatement yekuti ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika. In other words, ari kuti nyangwe vakarasika, they are part of Israel. Kurasika kuvaite mapere, kurasika kuvaite makava, kurasika kuvaite makudo. They are the lost sheep of that statement. Ine kunzwisisa chinonzi family. That statement ine kunzwisisa chinonzi mhuri. That statement ine kunzwisisa kuti we can have my differences here and there. But nyaya iripo ndeyekuti kana tiri one family, we need to stand on the gap for our brethren. Abraham aigona kuita semumwe munhu, aigona kutofamba achizvitaura kana kutoseka kuti Loti akabva pandiri saka ndezvake zvakabva mukavharing yangu, handitende, akatera mafuro akazodii. But Abraham is a picture of a good man or a picture of a good father. Nyangwe pane kupokana, nyangwe pane kupesana kwavanga vaita, but paakanzwa kuti Lot has been captured, wakamira panzvimbo as a father. Mukudzoka arescue Lot, he met Melchizedek. He was blessed. So there is a blessing yaunogona kungosangana nayo bedzi when you have a heart towards others. It's why azvireve kuti zvako zvakaringana. Nokuti somebody will say, kusvika zvangu zvanyatsoita, then I'll try to ndozoona kuti zvavamwe zvadii. But firstly, I must make sure kuti my things are intact, my things are in place. There are times yekuti what is making kuti zvinhu zvacho zviregere kuva in place, that aspect your life iri missing, yekuti you don't have a heart towards others. Nokuti pamwe chinogona kuzocomplete zvinhu izvozvo is when, saka ukatarisa kuti Job 42 verse 10 yati, then the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Murume anonzi Job ari kunzi akanamatira shamwari dzake upenyu hwake ukazochinja. Kureva kuti akatovanamatira ari mumasituations anorema, anorwadza, asi ndo pakava ne-turnaround yekuti Mwari vashandurewo upenyu hwake. Mubvunzo wandinawo mangwanana anhasi, what's your heart towards others? Zvinoda kuti Mwari vatibatsire. It's not natural mumunhu kuti angova nepfungwa yekufunga pamusoro pevamwe. It takes the nature of God in man for you not to be selfish. A selfish mindset is not of God. We need to have a heart towards others. Ufunge zvinokosha kusvika palevel yekuti I love this statement in English, inoti practice makes perfect. Okana kuti charity begins at home. Kureva kuti zvinoda kudzidzirwa from your own family. Zvinoda kudzidzirwa kubva mucommunity yako. You cannot affect the world kana uchitadza kuaffecta your family first, your community, your own people. Have a heart towards others. It reminds me, or it takes me to the book of 2 Kings chapter 5. 2 Kings chapter 5, inyaya yemurume aiva nemepere mbudzi. Murume uyu wainzi Gehazi. Chakaunza a turnaround nehealing mulife yake inhau yekuti pavakaenda kuhondo kwaIsraeri, Bible rinoti wakatora kamusikana kakauya kuzosevha mudzimai wake. Vakatora kamusikana kebasa kakauya kuzoshanda mumba make to save Naaman's wife. Kureva kuti Naaman paakafunga kuti I need somebody to help my wife in this area, ndo pakauya munhu ane right information yakalida kuhealing yake. Kureva kuti Naaman paakava nemwoyo nepfungwa nemufungo wakanaka towards his own wife,
paakafunga help towards his own wife, ndo paakaunza healing yake through this servant girl, akazompa the right information. Maino kumasha mombe, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mwari wakuitire nyasha. So a heart towards others, kuva ni moyo ni hanya pamusoro pe vamwe vanhu, kuva ne the mind of Christ. Vanhu panyika vane ma differences akawanda. See, the bottom line ndeyekuti munhu wakasikwa ne likeness ne image yaMwari. Zvikuru sei kana munhu wakatenda muruponeso wakaponeswa neevhangeri yaKristu, we become one family. Job, after he prayed for his friends, when he prayed for his friends, paakanamatira shamwari dzake, the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. He is a man who needs prayer. He is in trouble. His health is not okay. But he chose to stand on the gap. Why? Because wakanzwisisa kuti spiritually, I'm ahead of these guys. Ichokwadi, I've got a challenge, I've got an issue, but I need to pray for these guys. So after he prayed, when he prayed for his friends, the Lord turned the captivity of Job. Maperembudzi aiva naNaamani akangopera bedzi paakafunga to take somebody to save under his wife. Let me just read 2 Kings chapter 5. 2 Kings chapter 5 verse 2. 2 Kings chapter 5 from verse 2. Now the army from Syria had gone out and taken captive a young girl from Israel, and she saved Naaman's wife. She saved Naaman's wife. That's the servant girl. Akazotaurira Naaman. There is a prophet in Samaria. Later of the story, Naaman got his healing. But the bottom line, pakatangira nyaya, Naaman wakati zvimwe zvese ndatora, zvimwe zvese they were looting pahondo dzavaita, taking many things. But this time akati, I need somebody to save under my wife. Kuti akava ne a heart towards his wife. In the end of the story, ndo paakapiwa the right information yakalida kuhealing yake. Abrahamu wakatevera hondo dzanga dzatapa Lot pana Genesis 14. Yet Genesis 13, they had a difference. Vakava nekukakavadzana vafudzi vemakwai vezvipfuyo zvaAbhurahamu naLot. Varume ava vakaseparata, mumwe akaenda kwake, mumwe akaenda kwake. But uyu paakanzwa kuti uyu apambwa, haana kutarisa that separation kunetsana ikoko. Akarespecta family, akarespecta relationship, akarespecta ukama, akaenda. So as the body of Christ, as the children of God, we need to respect ropa raKristu nokuti rakatiunzira ukama, rakatiunzira umwe. We might have my differences apo nepapo pamusoro pemafuro nemakwai, but the bottom line, we are a family. We need to stand on the gap, to stand for each other. Pane kuti mumwe amira achimoka achituka, at the end of the day, uchaona kuti when something bad happened to a Christian and another Christian is speaking negative, kana kushora, in a way the body of Christ that is crumbling, that is going down. We need to be our brother's keeper. Ndoshokora ndati tigone goverana mangwanani ano hama dzangu kuti have a heart towards others. A selfish mindset is not of God. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, muropafadzwe mangwanani ano, zvamunobata zviendeke. Make a difference, make an influence in community, in family. I know, azvingatange zvaringana, kana kuti hazvingatange zvakuitira zvakanaka, kuti uzova nemufungo wekuti let me check on others, nditarise vamwe nokudii nekudii. That time inogona kusasvika muupenyu hwako yekuti haunogutsikana kuti all my things are okay now.
Now I can check on others. It takes love more than resources. It takes love more than resources. Zvinotora rudo kudarika kuva nazvo kana kuwana. Ndaiti ndikaenda kuholiday kudomboshava kwaigara gogo vangu mama wangu. Pane one thing chaitiboa sevana vadiki chekuti gogo vangu vanga vasinganyime. Gogo vangu vaiva nerudo rwokuti zvaigona kusvika pazvinokubohwa ise vana kuti let's say vanhu vari kungodarika nenzira, imi muri pakati pekunwa tii makagara panze pachivanze nagogo. Gogo oshedzera kuvanhu kuti mungadarike kapfurai muchingoita kakapu, pfurai muchingonwa mvura. Then people just come join us. Guys, tobva ipapo takagumbuka kuti inda gogo vasingarege vanhu vachingopfuura. They want people to pass by and do this vachinjoya zvinhu patiri. Why? Because unenge uri mwana mudiki. Sapauro unoti ndiri mwana mudiki ndaingofunga semwana mudiki. But she had a heart. Kwete nekuti vanga vanazvo, but muzvishoma mukunetseka imomo, she had respect for life. She had a heart towards others. And by doing so, there is a blessing isingawanikwa in other areas, inongowanikwa from that heart. Kune ropafadzo yakangovigwa pakuti uri kuitei, uri kunoona sei upenyu hwevamwe. Ndati hapana pazvinoringana pauri kuti uti now I'm settled, now I'm okay, maybe I can check on others. It takes the heart, it takes the love of God more than the resources. Just imagine, iwo Mwari pachavo. Bible not for God so loved the world that he gave his only begotten son. His only. Mwana mumwe oga. Out of love. Kuna zvakatora rudo kuna Mwari. Kuti pa mwana mumwe oga wavainaye vape kunyika kuti nyika iponeswe. So haisi giving yakalidwa nekuti pane zvizhinji. Giving yakalidwa nerudo ruzhinji rwakakura. So God gave his only begotten son. His only mumwe oga. Kureva kuti vane chinhu chimwe chete Mwari, asi kuti vane rudo ndokubva vapa chimwe chete. Kureva kuti the love of God haisi kuti you are moved by abundance, you are moved by love. And there is a greater reward, a greater blessing on that. Some will say, then I can just do those. It's what? From your level, from your capacity, you can do it. It also reminds me, Pana William Komana anonzi Moses from Exodus chapter 2 and 3. Muchaona kuti Moses kuti agone kuzorora mwanasikana wa Jethro. Akava ne a heart to rescue vasikana ava paakauya kuzochera mvura patsime. Zvanzi Moses wakasvika akaona the shepherds vafudzi vachidzivisa vanasikana vaJethro kuchera mvura. Moses ndokubva ava defender akavabatsira. Vasikana vadzokera kumba baba ndokubva vabvunza. Vasikana ndokubva vatsanangura kuti aiwa an Egyptian rescued us. Baba vao ndokubva vati mamusirei munhu akubatsirai kudaro, mushedzei auye kuno. That's how Moses got his job. Kuti ave mufudzi wemakwai kwaJethro inyaya yekuti anga aita zvakanaka kuvanasikana vaJethro. Remember kuti he was a stranger in that place, but akangova nerespect ne a heart. Ndokubva ati varume vari kuita zvakaipa vari kudzivisa vasikana uchera mvura, akavarwira. Ndokubva azorora mwanasikana waJethro. Ndokubva atanga kushanda kumba kwaJethro achifudza makwai. Then he came across the burning bush. Mwari vakatanga kutaura naye muupenyu. Kureva kuti calling ya Moses yakava connected to his heart towards others. Mwari vatibatsire
Mwari vatiwanire nyasha. Hama dzangu rupafadzwai, Mwari ngavakuchengetei vakugonesei. Father, I pray over the viewers. I speak your hand of favor, your hand of blessing upon their lives, upon their families. Zvinobatwa nemaoko zviendeke.